Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Tinoda kutanga nekunamata. Mushure mezvo tichanzwa kuverengwa kweshoko raMwari patinotora chidzidzo chedu cheRhapsody chanhasi. Tichaimbazve nekurumbidza Mwari wedu pamwe chete. Ngatibatanei, asi ngatitangei nekunamata. Toda kunamata nhasi kuti shoko raMwari parinoparidzwa, wese wachanzwa shoko iri waite kuda kweshoko irori, kuti wabatsirikane uye kuti upenyu hwavo huwe hwakaringana mune zvinhu zvese. Toda kunamata tichitenda Mwari pamusoro pevatungamirira vanotirongera zvinhu zvese zvatiri kuita, kuti zvive zvinoendeka, zvive zvinofambira mberi, uye zvese zvinodikana mari nezvese zvinodikana kuti mabasa eMwari aenderere mberi zvinge zvichiwanika. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nokutida kwenyu, tinokutendai nerudo, tinokutendai nechiedza pamberi pedu, tokutendai nokutipa shoko renyu nechiprofita kuti takarurama zvachose. Tinokutendai Baba nebasa riri kuitwa panguva ino. Tinonamatira munhu wese achanzwa shoko iri, kuti paanonzwa shoko iri anzwe kusundwa mukati memwoyo wake, kuti aite zvinotaurwa neshoko, ararame mararamiro anodiwa naMwari. Tinonamatira kunyange vatungamiriri nevavo vose vari kugadzira mabasa ivaya kuti zvinhu zviende mberi, kuti zvese zvavanoronga zvive zvinofambira mberi, uye nemabasa ose nemari dzose dzinodikanwa kuti zvese zvive zvinenge zvakaringana. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamatawo patinonzwa shoko raMwari nanhasi, kuti rigare mukati memwoyo yedu, ritiite kuti tive tinoita kuda kwenyu. Muzita raIshe Jesu Kristu. Ribo mashakarabo bazite rimoko zoto, ramashakarabo bazike rimoko so, rata rimoko shikeri ya moko zoto, roba baba santa rimoko zokori ya makasanto, jabarimo zokori makasaka ribo baba zoko, marike shakari moko zoko, ritari moko zokori ya makasanta ramoko zokori ya makashika, riba sokori ya makarabo baba soko meshakara, masiteri ya moko zotori ya makasaka rabo, mashikeri moko zotori ya makasaka. Tinokutendai Baba nokutida, tinokutendai nokuti shoko rese parichanzwika nevese achanga achipinda muchirongwa ichi chokunzwa shoko raMwari panhepfenyuro, vese vachanzwa kuropafadzwa muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakhilome. Musoro wenyaya unoti mabasa ekupfuma. Deuteronomio 8 ndima 16 inoti, asi unofanira kurangarira Jehovha Mwari wako, nekuti ndiye unokupa simba rokuwana pfuma. Muparidzi 2 ndima 26 inoti, kuno munhu anomufadza Mwari anopa uchenjeri nezivo nomufaro, asi kune mutadzi anopa basa rokuunganidza nokuchengetera upfumi kuti agozvipa uyo anofadza Mwari. Naizvozviwo hazvina maturo kudzingana nemhepo. Saka mutadzi anoshanda nesimba, anofondoka, anenge achitsvaka kuita mari yakawanda, asi Mwari vanoti izvozvo zvose hazvina maturo, kunenge kuchingova kudzingana nemhepo. Ndizvo zvakaita pfuma yemutadzi. Asi Mwari vanopa wakarurama njere, vanomupa mufaro, vanomupa mazano akanaka. Mazano aya ndiwo anomuwanisa pfuma, saka anoiwana zviri nyore, haaiti zvekutamburira. Mundima yatavhura nayo mune shoko rinoti kuwana. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rechiHebheru. Shoko iri nderinoti asa. Rinoreva simba rekugadzira chinhu, rinoreva simba rekugadzira pfuma.
Saka kune simba rekugadzira upfumi. Iri isimba ramweya waMwari. Simba iri harisi iro rinoshandiswa nevatadzi. Ndiko kusaka usingafaniri kuchochora vanhu vasiri vaKristu. Vangaita sevane mari yakawanda, asi haufaniri kushuva kufanana navo. Mazano ako anobva kuna Mwari. Mazano aya ndiwo anounza pfuma. Pfuma iyi ndeyechokwadi. Ipfuma isina njodzi. Iwe wava nenjere, une mazano akanaka. Gara uchiziva izvi. Kristu ndiwo njere dzako. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna 1 vaKorinde 1 ndima 30. Farira mazano aMwari, magamuchire. Ivo vanozokutaridza mabasa aungaita. Mabasa aya ndiwo anozokuwedzera pfuma. Mazano avo akangwara, anokurira mazano enyika ino. Anobva mumweya mako, anoiswamo naMwari. Saka mazano aMwari. Izvi ndizvo zvinotaurwa neBhaibheri. Tinoverenga mashoko aro muna zvirevo 8 ndima 11 na 12 nazvirevo 8 ndima 18 svika 21. Ndima idzi dzinoti, nokuti uchenjeri hunokosha kupfuura marubhi, uye hapana chaungada chingaenzaniswe nawo. Ini uchenjeri ndinogara pamwe chete navakachenjera, neruzivo nenjere, pfuma nokukudzwa zvineni, upfumi hunogara nokururama. Chibereko changu chakanaka kupfuura ndarama yakaisvonaka. Zvandinobereka zvinopfuura ndarira yakaisvonaka. Ndinofamba munzira dzokururama, pamakwara okururamisira, ndichipa upfumi kuna avo vanondida, uye ndichiita kuti matura avo azare. Mwari ngavaropafadzwe. Namata mashure mangu uchiti, Ishe vandinoda, ndinokutendai, makandipa mazano. Aya mazano ekupfuma. Makandipa simba rekupfuma. Simba iri nderevaMwari. Rinoita kuti ndigare ndine pfuma yakawanda. Rinoita kuti ndive munhu mukuru. Rinoita kuti ndigare ndine utano hwakanaka. Rinoita kuti ndibudirire pane zvose zvandinoita. Rinoita kuti ndikurire zvinhu zvese zvenyika ino. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, Muparidzi 2 ndima 26, zvirevo 10 ndima 22, Mapisarema 1 ndima 1 kusvika 3, nazvirevo 28 ndima 8. Where
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Uye ndichitenda zvikuru mufudzi Chris vanotipa mukana iwoyu wekuti tisangane pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Tinovatenda zvikuru mukana wakanaka wavanotipa, mukana watinofara nawo. Haleluya. Ndichivimba zvekare kuti makava nesvondo rakanaka uye zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka, uye tichivimba kuti muri kufamba nesu paminamato iyoyi. Haleluya. Sezvandinogara ndichikukurudzirai, ndo chechi yenyu iyoyi, kureva kuti munotoita zvese ipapa, munotonamata nesu pamwe chete, patinoimba munenge muchiimbawo nesu, patinoverenga Rhapsody munovhurawo renyu, tinokutumirai munovhura renyu muchiverengawo, muchidzidza zvinenge zvirimo. Patinoparidza shoko raMwari saizvizvi, hamutereri muchiita zvimwe zvinhu, muchifambisa dzimwe ndima, aiwa, asi munenge munogara pasi monyatsopinda chechi. Chikonzero tichiita zvokutumirai chechi iyoyi panhare dzenyu saizvozvi, kuitira kuti mugone kuzvipa nguva yokunyatsopinda chechi iyoyi. Kana muchifunga kuti muchine zvimwe panoda kutsvairwa, chimbotsvairai mupedze. Mapedza mogara pasi. Ndo zvatiri kunanga izvizvi. Saka nguva ndimi munozvipa, hatisi kukupai nguva yacho. Ndimi munozvipa nguva yokupinda chechi iyoyi. Haleluya. Saka ndo zvamunofanira kunzwisisa izvozvo. Motozviudza kuti tapinda chechi. Pamusoro pazvo motopa mupiro yenyu. Kana ukasopa mupiro ipapapa, iwe uri kupinda chechi ipapa, unoda kuzopa papi? Nzira dzokutumira nadzo mupiro yacho tinokupai, tinokuudzai. Tumira mipiro iyoyo, zvegumi zvenyu nemipiro yese yamunayo, ingava yesungano, ingava ichi, itai zvese izvozvo. Haleluya. Amen. Asi tine nyaya yatakatanga nayo svondo rapera. Takakutaurirai kuti mufudzi Chris vane zvavakatidzidzisa pamusoro penguva yatava. Toda kuti muinzwisisewo nyaya iyoyo, toda kuti muibatewo nyaya iyoyo. Takatanga nechekare, pasvondo rapera takatanga kutsanangura nyaya yatakananga chaiyo, ndoyokuda kuti munzwisise kuti mazuva asara ava mashoma, akupera. Nguva yokuti tichienda, kereke ichitorwa kubva pano panyika, Jesu vachiuya, yasvika, yaswedera. Hatisi kutaura tichidzokorora kuda rumbo rwanga ruchisimbwa kwamakore namakore. Tiri kutaura chaizvo izvo. Svondo rakapera ndaikutaurirai ndichiti tinoziva sei. Ndikati pane zvinhu zviviri zvinotizivisa kuti nguva yakwana. Chekutanga, Mwari havana chavanoita vakasatanga vaudza varanda vavo vaprofita. Vaprofita vavo vari kutitaurira kuti nguva iya yakwana. Uye vaprofita vomubhaibheri vakatiudza mazuva acho, vakati ndiwo ano. Takazviverenga izvozvo muna Amos yechitatu ndima yechinomwe. Chechipiri chandakati chinotizivisa kuti nguva yakwana, takati isusu tinozviziva nokuti Mwari vanoshanda nenguva. Mwari havana zvavanongokaruka vaita. Vanoshanda nenguva, uye nguva yacho vanogara vaitaura. Zvakafanana nokuti ndikauya kwauri ndikati ndichazokushanyira muna 10 woda kunopera, kana musvondo rokupedzisira ra10 ndiri kukushanyira. Iwe unotarira kamwedzi, kaona 10 wasvika, wavakuziva kuti ndaapedo kuuya.
hausi kuprofita bodo, uri kungoshandisa vimbiso yandakakupa. Ndo zvatakaitwa naMwari. Mwari vakatiudza musi uchauya Jesu, vakatiudza musi wacho iwoyo. Mazuva acho akajekeswa. Ndo zvandoda kuti nditange takatotanga svondo rapera, asi ndoda kuti ndienderere mberi ndichidza kujekeserai. Sokutaura kwandakaita svondo rapera, zvidzidzo zvatiri kuita izvi chinotori zvidzidzo munofanira kuzvitevera zvose kuti nyaya yacho munyatsoibata. Haukwanisi kungoteerera chidzidzo chomusi umwe chete zvogumira ipapo. Aiwa, unofanira kuti kufamba nesu kwemasvondo ese ewayaya mumwedzi unoyu, uchinzwa kutangira nyaya nokwairi kuenda. Ukangonzwa chidzidzo chimwe chete unoenda wakabata besu chete, unoenda wakabata chipenga chimwe chete, ukasanzwisisa nyaya yacho yakazara. Asi regai tiinde kuna Dhanieri yepfumbamwe. Ndima toverenga kubva pandima, ngatitangirei kubva pandima ye20. Muingirozi yakanga yauya kuna Dhanieri, Dhanieri wanga ari kunyengetera. Ngirozi ndokubva youya kuna Dhanieri. Ngirozi Dhanieri otaura zvikanzi, akandirayira uye akati kwandiri, Dhanieri, ndauya zvino kuzokupa njere nokukuzivisa, njere nokunzwisisa. Kwaye ndauya kuzokuudza kuti uzive zvinhu zvichazoitika. Zvikanzi pawakatanga kunyengetera, mhinduro yakabva yapiwa, ndiyo yandauya yokuzokuudza, nokuti iwe unokuudzwa kwazvo. Naizvozvo rangarira shoko iri uye unzwisise chitaridzo ichi. Ndima ye24 kwanzi, masvondo 80 akatemerwa vanhu vako uye neguta rako dzvene, kuti vapedze kudarika kwavo, varege kutadza kana kuyanana nezvakaipa, vauye nokururama kusingaperi, kusimbisa chitaridzo nechiprofita, nokuzodza iye mutsvene tsvene. Mashoko ari apa anoda kutsanangurwa, regai ndize kumatsanangura. Ngirozi inouya kuna Dhanieri, yoti kuna Dhanieri, Dhanieri, vanhu vako kureva vaIsraeri, zvikanzi Mwari vakaronga kushanda pakati pevanhu vako nepakati peguta rako reJerusarema kwemasvondo 80. Asi masvondo 80 aya, ndikasavhura ndima dzose idzodzo, nzwisisai chinhu chimwe chete. Masvondo 80 aya haasi masvondo emazuva okuti svondo imwe chete ina mazuva 80. Masvondo emakore. Nokuti shoko rakataurwa apa rakashandiswa chairo chairo ranga risingarevi kuti svondo, raireva zvinomwe. Zvinomwe ndo zvaitaurwa. Kwanzi nguva dzasara vachiverenga kwai ichange ichiverengwa muzvinomwe. Kureva kuti masvondo ese iwaya masvondo emakore. Svondo imwe chete ina makore 80, svondo imwe chete ina makore 80. Saka vaingotaura kuti makore aya ari kuverengwa ari 80. Saka kwanzi tichaverenga makore 80 kusvika tasvika pa80. Tichiverenga makore 80 ndokutanga, makore 80 echipiri, makore 80 echitatu, makore 80 echina, makore 80 echishanu, kusvikira kusvika taverenga kanokwana 80. Zvingasati shamisa Mwari vanoshanda nokuverenga zvinomwe nguva dzakawanda. Haleluya. Pavakazorora zuva rechinomwe. Saka kana vachiverenga zvinhu zvinomwe vanoshandisa zvikuru kuverenga zvinomwe saizvo. Saka vari kutaura kuti kwanzi
kureva kuti makore ari kutaurwa aya makore mazana mana nemakumi mapfumbamwe 490. Saka vari kuti Mwari kubva panguva iyoyi iri kutaurwa iyi, kwanzi Mwari vachashanda navaIsraeri uye vachashanda neguta reJerusarema kwemakore mazana mana nemakumi mapfumbamwe chete. Ndonguva yavanga vari kwai ndonguva yakatemerwa vanhu vako veIsraeri, ndonguva yavapiwa naMwari. Haleluya. Ngativerengei pandima inotevera. Kwanzi uzive unzwisise izvi kubva pakupiwa kwechirevo chokuvandudzwa nokuvakwa kweJerusarema kusvikira muzodziwa iye mutongi auya, kuchava nesvondo nomwe uye kuchava nesvondo nomwe nedzimwe svondo 62. Kuchava nesvondo nomwe nedzimwe svondo 62, kureva kuti pachava nemasvondo anosvika 60 tati ndeemakore aya, kureva kuti panenge paine apa, kureva kuti vari kuverenga makore mazana mana nemakumi masere nematatu 483. Zvikanzi kubva pachatanga kuvakwa Jerusarema, nokuti ranga raputswa, kubva pachatanga kuvakwa, pachapiwa murayiro wokuti Jerusarema ngarichitanga kuvakwa kusvikira panozouya muzodziwa kureva Kristu, pachaita makore 483, mazana mana nemakumi masere nematatu. Haleluya. Saka ndo nguva yanga, kureva kuti Mwari vanga vari kuverenga nguva. Zvikanzi panguva yese iyoyo ndichange ndiri kushanda pakati pavaIsraeri. Zvikanzi kwai guta iri richavakwa rine migwagwa uye nomigero, asi munguva dzokutambudzika. Shure kwesvondo 62 muzodziwa achagurwa. Kwai pakupera kwamakore wayo 483 muzodziwa achaurawa, Kristu achaurawa uye achashaya chinhu. Vanhu vomutongi vachasvika ndokuparadza guta nenzvimbo tsvene. Kuguma kuchauya sokudira kwemvura, hondo icharamba iripo kusvikira kumagumo, uye kuparadzwa kwakatemwa kare. Haleluya. Amen. Saka tiri kutaridzwa, Mwari vari kuti ndichashanda, ndasara namakore mazana mana nemakumi mapfumbamwe emakore ekushanda pakati paIsraeri, asi makore mazana mana namakumi masere nematatu 483 ndo andichange ndiripo, achapera panofa Jesu Kristu. Pavanofa makore aya anenge apera, kureva kuti kunenge kwasara makore 9 chete. Asi makore 9 aya ndichazovadzokera pakuguma. Handibvi ndatoti Jesu achifa ndowedzera mamwe makore 9 aya. Kwai Jesu pavanofa ndichambosiya Israeri, ndozoti kumagumo ndodzoka, ndochizoita mamwe makore 9 ndinavo. Haleluya. Kureva kuti pakati panopera makore 483 Mwari vanombofuratira Israeri. Vafuratira Israeri vozodzoka. Regai tiverenge muna Mateyo tione pavakafuratira Israeri pacho. Mateyo yemakumi 23 ndima yekupedzisira chaiyo. Jesu vakava vari kubuda mutembere, pavanga vakunangana norufu musvondo ravo ravanga vari kuzourawa iroro. Vachibuda mutembere tikatarira pandima yemakumi 3 nenomwe
toverenga ipapo, kwanzi iwe Jerusarema, Jerusarema, iwe unouraya vaprofita nokutaka namabwe avo vanotumirwa kwauri. Kazhinji sei kandaidisa kuunganidza vana vako sezvinoita nhunzvi yehuku nokuunganidza hukwana dzayo pasi pamapapiro ayo. Tarira, wasiyirwa imba yako rangova dongo. Ndinokuudza kuti hauchazondionizve kusvikira wati, akaropafadzwa anouya muzita raIshe. Haleluya. Ndo Jesu pavanga vari kubuda mutembere vachisiya Jerusarema, Bhaibheri rinototaura kuti pavakafa micheka yomutembere yakatobvaruka, kureva kuti tembere iyi yakabva yatoshayiswa basa. Mushure mazvo hapana kuita makore akawanda, tembere iyi yakauya ikatozoputswa ikaparadzwa, Jerusarema rikasiyiwa rava dongo, rikatoita dongo pachokwadi kusvikira makore mashoma apfuura pakazodzoswa vana veIsraeri vachidzoka vachipiwa nyika yavo. Haleluya. Saka Mwari, Jesu pavanga vari kubuda mutembere ipapapo, vanga vava kuti Mwari vanga vasara namakore 9 chete okushanda pakati pavaIsraeri. Chandiri kuda kuti munyatsoona muchifamba nesi pachidzidzo ichi ndechokuti zvinhu izvi zvanga zvakaprofitwa, makore acho aizikanwa. Haleluya. Makore acho aizikanwa. Nyangwe vanhu venguva iyoyi pakauya Jesu pacho zvaitozikamwa. Ndosaka Jesu vakazotaura kuvaIsraeri vakati, sei usina kuziva musi wauri kuzoshanyirwa naMwari? Nokuti vaifanira kunge vakaziva, nokuti makore vakanga vakaapiwa. Ndosaka muchiona kuti pakazvarwa Jesu, kwanzi vachenjeri vakabva kumazuva vachiti, taona nyeredzi yake yaKristu. Vakaziva sei kuti nyeredzi yaKristu? Vainzi vachenjeri ka, kureva kuti vanhu vaingwarira nguva, vanga vakatarira nguva vachidzitarira, vachiziva kuti mazuva ano aya Mesiyasi anofana kuuya, muponesi anofana kuuya, makore ake okuuya kwake akwana, okuzvarwa kwake akwana. Saka vaigara vakaringa nzira vachitaura. Saka pavakatevera nyeredzi iyaiya, vakaenda kuna Herodhe, vakanotaura kuti tauya kuzoona Kristu, mambo waIsraeri, wazvarwa nhasi, nokuti taona nyeredzi yake. Herodhe wakaenda kuvaprista navanyori akanovabvunza akati, ndiudzei chii chiri kuitika? Vaprista navanyori vakati, hongu ichokwadi, kuna Kristu, kuna Mesiyasi ari kufana kuzvarwa, anofana kuzvarwa kuBheterehema. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Vaiziva nguva yacho yanga yakajeka. Saka kuuya kwakaita Jesu pakutanga kwaizikanwa, makore acho anga ataurwa, uye zvataurwa unzi mushure makore aya wanga ari kuzofa. Saka regai tienderere mberi musvondo rinouya tichitarira kuti tichibva ipapo pakabuda Jesu vachisiya nokufuratira, Mwari vachifuratira vana vaIsraeri, inguva ipi yatata kupinda mairi? Saka ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichienderera mberi. Asi ngatinyengeterei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokutichenjedza, ndoda kutendai nokutirongera nguva dzenyu. Hamuna chamunoita takavarayirwa tisingazivi, munotiudza. Vanenge vasingazivi vanenge vangosarudza kusateerera kune zvamunenge muri kutitaridza nokutizivisa. Vanenge vangosarudza kusateerera kuvaprofita venyu vamunotuma. Asi tinokutendai nokuti makatitumira vaprofita ivavo tinoteerera kune zvavanotaura. Ndinyengeterera muno Mwari pano nezita raJesu Kristu, nokuswedera pedo kwemazuva okudzoka kwenyu Ishe Jesu. Ndinyengetera kuti mwoyo yavo ivhurike, mweya yavo ivhurike, meso yavo avhurike, vagone kugadzirira muzita raJesu Kristu. Vasavata, vasakotsira, asi vagadzirire. Ndinyengeterera muno wavo iko zvino angava neimwe dambudziko rari kusangana naro. Ndonamata matambudziko iwayo apere, abviswe. Zvinodzingira kure zvirwere kubva panyama yavo, zvinodzingira kure matambudziko kubva muupenyu hwavo, mhuri dzavo, muzita raJesu Kristu ndichikutendai nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatisanganei zvekare musvondo rinouya tichienderera mberi tichidzidza chidzidzo ichochi. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.